Pane mashoko ane achikomendwa nevakomana vanoopposa the regime ana Majara Joyce. Amuziva kuti ava vakomana ivavo hamunoti information yapanoiwanepi kana vanotemba nepaipa vakatsika pasina kana ani zvake anoziva. Vanouya vachiuya vachisvora the government the ruling party nyika yeZimbabwe vachikombera in contrast nevakomana aiwa vekubotswana vana president Masisi vatinoona kuti aiwa vakakundikana kana vakadyiwa pamaelections akaitika muvhiki rakapfuura iri. Sanambira mashuka mudani kupana mumbo subscribe like button on the bell icon. Tinda paino pake anoya anyura achiti dai vari anambwa vanhu vari kufa masoja amira muroad. To think of it, Idi Mnangagwa said he won elections just over 12 months ago, but already he is campaigning for 2028, jailing opposition activists in the process. Zvinondirwadza kuti why is James Otimba and others still in prison? Ndomashukano yapana pachiti aiwa dai kwakakuri nyika yeZimbabwe ndochikwadi chari kutaura kuti aiwa ngadai takatoona kuti aiwa maarmy commanders akatouya atukanda vakomana kana kuti mageneral akatukanda vakomana mastreets ava kutokwadza vanhu. Tinoona kuti vachimisa vanhu vachida kuti aiwa vanhu vasamirira their vote. Mashoko anoitwa panapa naMajara Jaros achiti panapa pane 12 months aiwa vakomana vapinda but they already campaigning for the next term. Tuna vakomana opposition vari captured vari in custody nyange zvavo vachiminimwa bail vasina mhosva. Kundisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.